Bruno Furnitures anozivikanwa munyika yeZimbabwe autsvagwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police mushure mekunge atiza achinzi atiza nemari yekastoma. Kusangana kwatinoita pano pachannel yenyu yeHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi tikuya tichibata nhau yaBruno Furniture wanted by ZRP Police on allegation of dumping a client and not delivering masofa. So now we are Bruno yotsanangurwa ichitenderedzwa munyika yedu yeZimbabwe kubva zvanezuro kurakidza kuti chitiko ichi chakaitika nezuro apo pari kutenderedzwa mufananidzo une video rikutenderedzwa ichitsanangurwa apo Bruno paafonerwa nemunhu waari kunzi akavhara mari yemasofa. Munhu uyu mukufona kwake munhu anga achirakidza kuti ane hasha nekuda kwekuti Bruno ari kunzi ane 2 months so far asati adeliver masofa asi akapiwa mari yake in full payment. Asi Bruno ari kunzi paitumwa mukadzi wemunhu akatenga masofa uyu Bruno aisataura zvinhu zviri straight and also haana kumubvira amoenda navo kunogadzirirwa masofa acho. Vaingoti sofa renyu raakupera. Zvaita kuti munhu uyu azosvike pakusungisa munhu anoshandira Bruno nekuda kwekuti nhamba dzaBruno Furnitures dzacho dziri kutsanangurwa kunzi Bruno aidziramba achiti hadzisidzo nhamba dzandinoshandisa. And also today pavideo iri dzaazofonesa dzacho ndidzo dzakatonzi Bruno. Zvaita kuti munhu uyu aite hasha achiti inini handichade zvekuti undigadzirire masofa sezvo handichaziva kuti unogona kusatondigadzirira zvine quality yakanyatsonaka nekuda kwekuti tanetsana chingondidzorera mari yangu mushandi wako ndimubudise mujeri mahari. So Bruno aedza kunegotiata pavideo rikutenderedzwa asi vatadza kunzwisana sezvo Bruno anga achiti mari yandinayo panzvimbo panapa ndiri kubva kunhamo ndine mari inokwana kuita $200. So muridzi wemari uyo ari kuti ndikuda full payment yangu mari kuti tikwanise kubatsirana. So vanhu veruzhinji votaura vachiti zvaita Bruno apa zvinoita kuti kukanganise brand rake. Ko adii angobhadhara kungoita refund mari yacho murunyararo zvisamukanganisire brand rebasa rake. Koita zvakare vakasiyana-siyana vachitaurawo mashoko akasiyana-siyana pamusoro paBruno uyu, sezvo Bruno uyu kubva pakasiyana kutamba namaititi mastreet esocial media ari kutaurika zvakanyanya ende nyaya dzake dzinotaurika mushure mekunge anowanikwa achienda kumalive anenge achitaurwawo nyaya dzevamwe dzakasiyana-siyana. So zuva ranhasi veruzhinji vari kutenderedza nhau yake. So vanhu vari kuti mazuva anotaura pafoni at your own risk. Pataitaura kuti Bruno hamusi kumuziya, pride too much, it comes before a fall. Anyway, never throw stone when you live in a glass house. Vanhuwo ndo mashoko avari kutaura pana Bruno kuti anogadzira nguva iye ari busy nekumakuhwa pamalive. Sezvo ruzhinji vari kuti nguva yake ari kupedzera kumalive dai achiipedzera kubasa. So vanhu vakati kekekeke Bruno matsotse aya. So vanhu vese vari kuti havachavimbe naBruno. So nauyu munoiona sei ari kunzi Bruno mapurisa anga atovhurirwa dhoketa achinzi zvoni ndidzorere mari yangu nemunhu waakagadzirira masofa. Munoti chii? Ndidzo nhau dzatati kabata pano paYouTube channel yenyu Harare Networks patinouya nenhau dzakasiyana-siyana.